Aiwa, kwachibvayo kuri kuita kunonzi kufarwa ndati. Congratulations makorokoto Lulu atengegwa imwe motokari zvakare. Gore rino motokari dzakaita kudigwa kuna Lulu. Musi uno akatengegwa Range, now atengegwa imwe. Zvatichatonzwa zvene kungopururudza nekudzifambira tsoka kuita kuzvimba uku. Kuri kufariwa. So Lulu aperekedzwa nevarume vake kundotora motokari kwaVikita, hanzvadzi dzemurume dzaWicknell. Regai zvinzi kuita kwemari hunge kudada shuwa. So Lulu anga ari kuhoneymoon, iyo yazonzi nevamwe ifamily moon kwete honeymoon, sezvo vana tete hanzvadzi dzaWicknell 5 dzanga dzingoriwo teki ikoko dziripo ipapo pamamonya ipapo. Imwe hanzvadzi yaSeWicknell inonzi More Blessing ndiyo yazoti aiwa iyi haisi honeymoon asi kuti ingori trip, yaingori trip yekuti Lulu abonde nana tete vake. Aiwa motokari taiona asikana madzimai Lulu ende rudo rwuri kufaya. Kwa hiyo matsodi, gore rino tichachiona zvedu. Kukinya kwainakidza uku. So isu tinongoti makorokoto.